pane nhooenda ndikaubatira panapa yataona kuti vakomana vana Nick Mangwana negavhmendi yeZimbabwe vachizonzi nemadzinza azonyanyisa. Noda kuti zvinhu zvavano statement ravanotaura nhasi after 6 days vanouya vachitaura statement iri kuoposa pane statement ravakataura last week. Aiwa taona kuti Nick Mangwana azonyasa kunyara ashapi kuvanda. Sandamira mashoko anomuda nyorwa muzara nhasi ndibva subscribe like turn on the bell icon. Upo chimwe anoburitsa nhau iyi anyora achiti anoposta post ya Nick Mangwana yemusi wa6 yaitaura kuti aiwa repair of cancer machines at Parinyato group of hospitals is 76% complete. But not after 6 days wamusi wa12 anouya zvekare anyora achiti government has to date equipped 78% of district hospitals with fully functional operating theaters for emergency maternity surgeries. Panapa tikuona mastatements ake maviri ari kusiyana kuti aiwa last week munhu anoyataura nhau yemacancer machines achiti 76% aiwa it is being worked on, but tinoona kuti anozoya achiti maternity theaters dzava 78% dzapedzisiwa. Zvazvaonekwa kunzi government yaED Mnangagwa nana Nick Mangwana vakomana ava vanenge vachingoreva nhema. Anoendera mberi anyora achiti the level of lying is just on another level. The issue of nepotism and favoritism in appointments and hiring is a serious problem that has far-reaching consequences for a country's government and development. Panapa tikuona ari kachiti aiwa nepotism nekufarirana kwavari kuita vachipanana zvigaro, vanhu vari incompetent, vanhu vasina kudzidza, vanhu vasingazivi, vasina knowledge, ndozviri kuvakwadza. Vanhu ava ngavabve vadzokere kuchikoro papinde vanhu vakadzidza. Vari kufaya vaona komana vana Nick Mangwana achiti aiwa ima hamuna kudzidza imi, siyirai vechidiki vakadzidza vapinde vanoziva zvanenge vachiita. Nhema dzavo dzanyanyisa. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu, musana no subscribe like and turn on the